tinofara chaizvo kuti munzvimbo dzakasiyana siyana vhiki ino mvura inoratidza kuti yatanga kunaya, and as we were always saying, mafarmers edu, they should now start planting. This is the time to plant. But toda kuyochidza mafarmers kuti patiri kuplanta ngatichionai kuti unyoro hwakakwana here. Unyoro hwedu hunofanira kunge huchindosvika kubva pa20 millimeters zvichikwira. Tikawana unyoro ihwohwo mazuva akatevedzana, munenge maakukwanisa kuti muchidyara. Saka vane marain gauge vayashandisa izvozvo kana kubvunza mudhimeni ari pedyo nemi kuti mvura unyoro hwakwana here kuti muchikwanisa kudyara. Saka toda kukurudzirai kuti patiri kudyara, nenyaya yekuti mwaka wedu wamupfupi uye unyoro hunogona kunge huri hushoma paspacing yedu, toda kuti mafarmers edu vaone kuti plant population yavo haichinya kunyanya kukwira zvakanyanya. For example, in a good season kunenge kuchina mvura yakawanda, mafarmers vanogona kudyara kuma 50,000 zvichikwira plant population. Asiko zvino takurudzira kuti zvichida vakaita population yekuma 37,000 kusvika kuma 40,000, zvinoita kuti plant yedu yatinenge tadyara neunyoro hunozenge huchiwanika zvinoenderana zvakanaka. Asiwo varimi ngatidyarei nefertilizer yepasi, basal dressing fertilizer. Iyoyo inotibatsira kuti phosphorus iri mubasal dressing fertilizer inoita kuti midzi yechirimwa chedu inyasobuda zvakanaka. Midzi iyo ndiyo inozotora unyoro, kunyange unyoro huri hushoma. Kana taisa fertilizer yakakwana yepasi, chirimwa chedu chinosimuka zvakanaka. Uye vamwe makunga machera makomba enyu epfumvudza, uye sora ranga ratotanga kubuda iko zvino maakushaya kuti zvinotochiita sei. Toda kukurudzirai kuti shandisai herbicide. Maherbicide aya akaita sana glyphosate kana kuti anonzwa na Roundup anokubatsirai kuti mukadyara izvozvi, ibvai masprayer mushonga iwe unobva wauraya sora riya ranga ratobuda. Saka zvinozoita kuti chirimwa chenyu pachinenge chichizobuda, imi sora renyu rinenge matodestroya sora renyu. Asi vanga vane chirimwa chakatobuda, makatodyara crop yenyu yakatobuda, takukurudzirai kuti chionai kuti makonya asati atanga here kudya gonye redu re4 armworm iroro toda kuti timhanyidzane naro kutodestroya gonye iro nekuti rinogona kutikanganisira chirimwa chedu. Saka onai kuti mushonga munawo, uye itai scouting zuva rega rega muchiona kuti gonye harisati raakudya here. Varimi tinokukurudzirai kuti aiwa, ngatirimei. Chero mwaka wanonoka kutanga kudai, munhu wese ngatidyarei. Food security everywhere, every day.